Haiwa, makadi muri Zimbabwe. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupai ma-updates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Patinokupai nhau dzemandorokwati, patinokupai latest news dzezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka naiti first time yako kuona mavideos edu epano paZim News Live, ndomukana wandinokupaka kuti ubva wasubscribe to this channel pamwechete nekulike. Kana wanga wakaita izvi, unongopedza masports nekutena on the bell icon. Torambotsvana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Vadzidzisi muZimbabwe voratidzira vachinyunyuta neZimbabwe Electoral Commission ZEC nekuda kwekusapiwa mihoro yebasa ravo sevakuru vesarudzo panguva yesarudzo dzemusi wa23 to 24 Nyamavhuvhu 2023. Vadzidzisi ava vakapinzwa basa neZEC kuita mabasa akasiyana-siyana ane chekuita nesarudzo. Vanoti vari kuendeswa kumahofisi nemahofisi apo vanenge vachibvunza mari dzavo. Aka hakasi kekutanga ZEC ichinetsana nevaridzi nenyaya yekusabhadhara mabasa ane chekuita nesarudzo. Munyori mukuru wesangano revadzidzisi reZimbabwe Educators Union of Zimbabwe vachapedza zvowo vatyisidzira ZEC kuti vachaitorera matanho emutemo. Mutungamiri wesangano revarayiridzi wekumaruwa reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vaobert Masarauri vari kupomera ZEC mhosva yekuona varayiridzi sevanhu vasina maturo, vachiti sangano rinoona nezvesarudzo rakaita zvivimbiso asi harichakwanisi kuzvizadzisa. Mukuru weZimbabwe National Teachers Union vaManuel Nyawo vanoti havasi kufara nekusavimbika kweZEC. Saka mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatainayo muzara nhasi kuti haiwa ZEC haisi kukwanisa kufulfilla mapromises ayo mateachers ekumarural areas nemumwe mumaurban areas vari kukomplaina vachiti ZEC inopa mapromises, inovimbisa kuti mateachers aparticipate agobetsera mubasa remaelections, but at the end vanobva vazodhambiwa voregera kuripirwa mari dzavo. Saka ndo nyaya taya tichikupakururai muzara nhasi. Saka ndo vanokupira kuti mubva mapinda mucomment section medu mutipe view yenyu, mutipe maonero enyu pamusoro penyaya iyi kuti zviri kuitwa neZEC zvakakwana here izvi, zviri kuitwa neZEC zvakanaka here izvi, nokuti tinoziva kuti ZEC negovernment chinhu chimwe chete. Saka mungotipa view yenyu kuti parliament yeZimbabwe, ZANU-PF pamwe chete neZEC zvavari kuita izvi zvinodiwa here, motipa view yenyu vana veZimbabwe. Saka tosangana video redu rinotevera. Saka ndokuyochidzai kuti musakanganwa kusubscribe to this channel pamwe chete nekulike pamwe chete nekutena on the bell icon kuti murambe muchiwana ma-updates anokupai pano paZim News Live YTS. Tosangana video redu rinotevera.